Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai zvakare kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Tinovimba makawa nekukomborerwa zvikuru musvondo radarika. Neshoko raMwari riri kuuya kwamuri nguva nenguva. Tinoti rambai muchikomborero. Iko zvino yasvika nguva yedu yokuti tinge tinonyengetera. Toda kuti tinyengetere pamusoro pehama dzedu dzisiri kunzwa zvakanaka mukati memiviri yavo, avo vari kurwara, vane marwadzo mukati menyama dzavo. Toda kuti tivanamatire kuti vaporeswe nesimba raMweya Mutsvene. Saka ngatinamatei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Ishe Jesu, tinokutendai Baba, tinokutendai nerudo rwenyu rwamunoratidza kuvana venyu. Tinokutendai neutano huri kuonekwa muhama dzedu idzo dzisiri kunzwa zvakanaka mukati memuviri yavo. Tinotaura maropafadzo mukati memuviri wavo kuti vari kuporeswa, marwadzo ari kubva mukati menyama yavo, ari kubva mumuviri wavo, vari kuporeswa, vari kurarama muutano nekuti utano ndehwavo. Vari kubuda mukubva mukurwara ikoko, vari kubva panzvimbo dzavari dziri kuvarwadza. Tiri kutaura maropafadzo okuporeswa mukati menyama yavo. Samasimba tinokutendai. Tinokutendai nerudo rwenyu ruri kuonekwa mavari. Vari kuuya vane zvishamiso zvavari kutaura kuti imi mavaitira nokuda kwoutano hwavari kurarama mavari mauri. Samasimba tinokutendai nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Toda kunyengetera kuhama dzedu dzisati dzagamuchira Jesu Kristu saIshe nomuponesi woupenyu hwavo, kuti Mweya Mutsvene avabatsire, avhure meso yavo, waone kukosha kwokuzvarwa patsva, waone kukosha kwoupenyu hutsva huri muna Kristu Jesu. Ngatinamatei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai nekuda kwoupenyu husingaperi hwamakaunza kuti isu tinge tiinawo. Tinotaura upenyu uhu mukati mehama dzedu dzisati dzazvarwa patsva, dzisati dzagamuchira Jesu Kristu kuti ave Ishe nomuponesi woupenyu hwavo. Tinotaura kuti vari kugamuchira upenyu husingaperi. Meso yavo ari kuvhurwa. Satana anga akavhara meso yavo, iri kuvhurwa zvino nemuzita raIshe Jesu Kristu. Wachaona kukosha kwekuzvarwa patsva ende vachagamuchira Jesu Kristu kuti ave Ishe nomuponesi woupenyu hwavo. Vabude mukuva vanhu vasingazivi Mwari. Samasimba tinokutendai nenyasha idzi dziri kurarama mukati mehama dzedu, dziri kuonekwa mukati meupenyu hwavo, vachigamuchira upenyu husingaperi, vachiva vana vaMwari. Nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Baba nekuti izvi zviri kuitika iko zvino, nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino tauda kuti tinyengetere nedzimwe ndimi, tichitenda Mwari nekuda kwehama dzedu dzichagamuchira upenyu husingaperi, tichitenda Mwari nehama dzedu dziri kuporeswa. Ngatinamatei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, libo sonda te de cause litriga bedo grows keta krana kela mora teligamati de cause litriga bido grakte liga ande zajeli lizo trouza kila pora mane te de kote kili brahande sete komogra malebo sonda te de cause ligada litriga bigo grakte likate de cause ligra lo sote gimora te de kate litrima gimorali gelizo noske shete kila pora mane te de cause litriga bata gimora te de cause ligra oh shamasonda te de cause litrime gimogra kate lagi. Mwari Baba, tinokutendai, tinokurumbidzai nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Tichaimbirwa, tichawerengerwa shoko raMwari paurapsodi, mufundisi acho achitidzidzisa mowa nesvondo rakanaka. Ndatenda. Chidzidzo chedu cherapsodi chatinopiwa namufundisi Kristo Yakilome. Musoro wenyaya unoti, shoko raMwari ndidzo njere dzaMwari. Zvirevo 4:7 inoti, uchenjeri chinhu chikuru kune zvose.
Saka uzviwanire uchenjeri, uzviwanire njere nezvose zvaunazvo. Unofanira kunzwisisa shoko raMwari. Unofanira kuriziva zvakazara. Ndiko kuti ukunde muupenyu. Ndiko kuti urarame upenyu hwedenga. Unozorarama upenyu uhu uri pano panyika. Bhaibheri rinotaura muna Hosea 4:6 richiti, vanhu vangu vaparadzwa nokushayiwa zivo. Jesu vakambotaurawo nevaJudha. Tinoverenga mashoko avo muna Mateo 22:29. Vakati, marashika nokusaziva magwaro kana simba raMwari. Unogona kunge uchiziva hako zvinhu zvakawanda. Unogona kunge wakadzidza chaizvo. Izvozvo zvose hazvina kukwana. Hazvikupi njere dzaMwari. Hazvikupi mazano aMwari. Zvinokupa mazano evanhu. Saka unofanira kuziva shoko raMwari. Mazano evanhu ane zvaasingagoni kuita. Mazano aMwari ndiwo anoita kuti ubudirire. Hapana chimwe chingaita kuti ubudirire saizvozvo. Tine mashoko atinoverenga muna Exodo 14:16. Mashoko aya anoshamisa zvikuru. Mwari vakarayira Mozisi vachiti, iwe simudza tsvimbo yako, utambanudzire ruoko rwako pamusoro pegungwa, uritsemure napakati, kuti vana vaIsraeri vafambe pakaoma mukati megungwa. Iri ndiro rakanga riri zano raMwari. Mazano evanhu haawirirani nemazano akadai. Munhu haatonzwisisi kuti tsvimbo ingatsemura dziva sei. Saka hazvitorevi chinhu kwaari kuti tsvimbo iyi ingatsemura gungwa. Asi aya ndiwo mashandiro aMwari, ndiwo mafungiro avo. Mozisi akaita zvaakanga arayirwa izvi. Gungwa rikabva ratsemuka. Vana vaIsraeri vakabva vafamba nepavhu rakaoma. Zvakaitwa naMozisi izvi ndizvo zvaunofanira kuita. Mwari vangakurayira kuita chinhu, chiite. Minana inozoitika ukadaro. Shoko raMwari ndidzo njere dzaMwari, ndiwo mazano avo. Dzidza kuita zvinoreva shoko iri. Rinogona kunge richiita serakapusa, izvozvo hazvina basa. Zvakaudzwa Mozisi zvakanga zvichiita sezvakapusa, asi Mozisi akazviita. Chishamiso chakabva chaitika. Rarama uchishandisa mazano evaMwari. Mazano aya anoita seasina kungwara. Mazano ako anotogona kuita saiwo akangwara, asi Mwari havashandise mazano evanhu. Ndiko kusaka uchifanira kudzidza shoko raMwari. Shoko raMwari rinokubatsira kunzwisisa kuti Mwari munhu akaita sei. Rinoita kuti unzwisise zvavakarongera upenyu hwako. Shoko ravo ndiro rinotizivisa zvavanoda. Vakorose 3:16 inotaura ichiti, shoko raKristu ngarigare mamuri, riwande nokuchenjera kwose. Zvizadze neshoko raMwari. Njere dzaMwari dzinozoonekwa pauri. Mazano avo ndiwo anozoonekwa paupenyu hwako. Namata mashure mangu uchiti, Baba vandinoda. Njere dzenyu ndidzo dziri kushanda mandiri. Ndava kunzwisisa zvinhu zveupenyu. Ndava nemazano akanaka. Ndinoita chaizvo zvandinofanira kuita. Mazano enyu ndiwo anonditungamirira. Anondiratidza zvokutaura. Anondiratidza zvekuita. Saka ndinoita zvinhu nenguva yazvo. Ndinozviita nenzira yakafanira. Nokudaro, imi munowana mbiri mazviri. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Jakobho 1:5 nazvirevo 8:11. We am training.
Haleluya. Ndinoti makorokoto tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Haleluya. Mwedzi wakurume wakunopera. Ndinovimba kuti makadzidzira kutonga, makashandisa shoko raMwari kutonga mukati meupenyu hwenyu, makashandisa shoko raMwari kutonga zvinhu mumari dzenyu, muutano hwenyu. Haleluya. Regai nditaure kuti muona kuna vamwe vanhu vasati vanyatsonzwisisa shoko raMwari uye vasati vanyatsonzwisisa kuti Mwari vanoshanda sei uye vanoda kuti tirarame sei. Zhinji vanongofunga kuti Mwari varipo kungomhanyira kuzotinyukura mvura kana tonyura nguva imwe neimwe. Aiwa, Mwari haandiwo mashandiro avanoda kuita. Mwari vanoda kuti tigone kudhidha toga, tigone kushambira toga, tisanyura. Ndo zvavanoda. Mwari vanotikoshesa. Nemhaka yekuti vanotikoshesa, vanoda kuti tinge tine simba rokuita zvinhu. Vanoda kuti tinge tine simba rokurarama. Vanoda kuti timirisane namadhimoni toga tichiakurira. Mukaverenga muna Mako 13 chitangira pandima 15, Jesu vakatitsanangurira pamusoro pemunhu anotenda. Vanoti kwanzi unotenda, chimwe chinhu chaachaita ndechekuti kwai uchadzinga mweya yetsvina, uchadzinga mweya yakaipa, uchadzinga madhimoni. Haleluya. Tinoverenga zvekare mubhaibheri kuchiudzwa kunzi kwanzi dzivisai dhiabhori agotiza kubva kwamuri. Mwari havadi kuti pose pose patinosangana naSatani tochema tichiridza mhere tichitsvaka kuti deno vauya vazopindira vatibatsira. Handihwo upenyu hwechikristu ihwohwo. Upenyu hwechikristu hakuna kudaro. Upenyu hwechikristu, mukristu munhu wakapiwa masimba. Mukristu munhu wakashongedzwa, akashongedzwa nesimba zvokuti ndiye anozviraramira ega upenyu hwake achifamba ari uko. Chose chinouya chinoona iye. Haleluya. Ndo chishuvo chaMwari, ndo pane mbiri yaMwari. Mwari vangawana mbiri yei yokuva nevana vanoridza mhere pose pose pavanosangana nedhimoni? Mbiri yavo ingava yei? Kana vakange vari ivo vega vana masimba, vana vavo vasina masimba, vana vavo vachiitwa bhora naSatani pose pose pavanenge vakafuratira, hazviiti. Handiwo marongerwo aMwari. Havawani mbiri pane izvozvo. Mbiri yaMwari inobva pakuti ivo vana masimba. Asi vana masimba kudaro vakazvara vana masimba vanoswera vachingogundurudza Satani kwose kwavari. Ndo pane mbiri yavo. Vana venyu vauya kuno vakatikanganisa, vana venyu vauya kuno vakadzinga madhimoni. Ndo zvinopa munhu mbiri izvi. Nyangwe iwe uri mubereki, ndo zvaunoita. Haudi mwana unongoda kuberekwa pose pose. Unoda kunzwa kuti wakarera mwana akakura wakugona kuita zvinhu. Hoyo wakuita zvinhu ari kuAmerika, hoyo wakuita zvinhu ari kuBritain, hoyo wakuita zvinhu ari kuBuluwayo, ari kuHarare, ari kuMasvingo. Hoyo ndiye wameya ikoko, ndiye wava kutonga, ndiye ari kuita zvakati. Bhuku riyari ari kuverengwa navanhu, riri kufarirwa navanhu, ndiye wakarinyora. Ndo iwe uri mubereki, ndo paunonzwa manyawi, ndo paunonzwa kufara kuti eka ndakazvara. Ndo panoita mukurumbira wako. Vanhu vachibvunza kuti mwana waniko? Ndo baba vachava. Vanobva vaziva kuti ndo baba vakazvara munhu ari kuita zvinhu zvikuru zvinoverengwa uyu. Ndo panobva mbiri yokubereka. Saka naMwariwo ndo zvavanoita. Vanoda kuti iwe udzinge dhimoni, iwe urayire zvirwere zvichibva zvichienda. Mwari vanoda kuti iwe pachako musoro ukatema udze musoro kuti musoro ibva, musoro wobva. Haleluya. Ndo chikristu. Ndo chikristu unofanira kuvavarira. Hongu uchikura unogona kusangana nezvimwe zvinhu zvaunenge usati wogona kugadzirisa muupenyu hwako. Chema hako pakadaro, asi ziva kuti hahusiwo upenyu hwacho. Chema asi uchivavarira kuzoitawo zviri nani mangwana. Haleluya. Amen. Ndoda kutora chimwe chidzidzo zvekare chatakasangana nacho mubhuku reRhapsody mumwedzi uno wakurume, mwedzi wokutonga. Haleluya. Kwanzi shoko raMwari
rinokusuka. Da kuti tingotarira kushanda kweshoko raMwari mukutisuka, kusuka pfungwa dzedu, kusuka mweya yedu. Da kuti tingonzwisisa izvozvo. Shoko raMwari rinowandisa. Iyi ndeimwe nzira yacho. Shoko raMwari rinokusuka. Johani 15 ndima 3 kwanzi, imi matonatswa neshoko randakareva kwamuri. Haleluya. Totsanangurirwa kwanzi nyika yanhasi izere tsvina, ine kusatenda, izere kutya, izere uipi. Tinogara tichitaura navanhu. Vanhu ava vanenge vasina kuzvarwa patsva. Mashoko avo ane pfungwa dzaanosiya matiri. Pfungwa idzi dzinenge dzisina kunaka. Dzimwe nguva tinoona TV, saka tinosangana nezvirongwa zvisina kunaka. Zvimwe zvacho zvinenge zvichivhundusa, zvimwe zvacho zvinenge zvisina kunaka, zvinenge zvine tsvina, saka zvinotipa pfungwa dzisina kunaka. Zvino tinenge takafanira kubvisa pfungwa idzi, tinenge takafanira kudzisuka. Ndoda kuti munyatsonzwisisa zvatiri kutsanangurirwa ipapa. Kwanzi munyika matiri, kana tichiti nyika ine tsvina, vamwe vanhu havanyatsinzwisisa zvatinoreva. Vanofunga kuti upombwe hunoitwa navanhu nezvimwe zvinonyangadza meso zvinoitwa navanhu ndo kusviba kwenyika. Hongu kusviba kwenyika, uye handingati kusviba kwenyika, zvinhu zvinobva pakusviba kwenyika. Kana tichiti munyika mune tsvina, tinoreva kuti mumhepo mashoko anotaurwa haana kunaka, ane tsvina, anokanganisa mweya yedu. Haleluya. Chinhu chinokanganisa mweya womunhu unokanganiswa kana kuvakwa namashoko. Ndosaka tichitaura shoko raMwari. Shoko raMwari tinoti ndo rinokuvaka. Haleluya. Shoko raMwari ndo rinokuvaka. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri. Mabasa 2 ndima 32 kwanzi shoko raMwari, shoko renyasha dzaMwari rinokuvaka, uye kwanzi ndo rinokuraramisa. Haleluya. Kana shoko raMwari richikuvaka, shoko risiri raMwari rinopesana naMwari rinokuputsa, rinokusvibisa. Haleluya. Jesu wataura pano muna Johani 15 ndima 3 yataverenga, kwanzi matonatswa, matosukwa namashoko andataura. Mashoko aJesu anosuka. Paunoanzwa anosuka. Anosuka chi? Anosuka tsvina yakasiyiwa namashoko akambotaurwa nomumwe munhu anga asingawirirani namashoko aJesu. Haleluya. Amen. Saka munyika ndo tsvina iri munyika iyoyi. Munongotaurwa kutya. Iko ndo mukatarira nhau dzinofarirwa navanhu. Mazuva ano kuna maWhatsApp, kune machi. Nhau dzinofarirwa navanhu pavanenge vachitaurirana ipapapo ndedzo dzinotyisa dzacho. Ukatumira kana muri paboka zviya paWhatsApp, ukatumira shoko raMwari, seni ndinowanzofarira kutumira Rhapsody nezvidzidzo zveshoko raMwari. Ukatumira shoko raMwari, unowana kuti havasi vose vanorifambisa vachiripa kuna vamwe. Havarifambisi, asi vakaudzwa zvimwe zvinhu zvisina kunaka zvinovhundusa. Kwaonekwa munhu anofamba akatakura nyoka, ndo zvavanofambisa izvozvo. Kwaita mabhinya anouraya vanhu, anoita zvakati, ndo zvavanofambisa izvozvo. Haleluya. Saka zvinhu izvozvo pazvinenge zvichipinda mauri, zvine tsvina yazvinoisa mauri, zvinokanganisa upenyu hwako, zvinokanganisa pfungwa dzako, zvinokanganisa mweya wako. Saka kwanzi isu tiri vaKristu tiri munyika ikaita saizvozvi, tingasagona kunzvenga zvinhu izvozvo. Tinosanganavo nazvo, tinonzwawo mashoko iwayo. Saka hatigoni kuanzvenga. Saka tobatsirika sei? Kwanzi tinofanira kuzvisuka. Sezvaunongoita, handini unomuka wogeza, woenda woswera uchishanda, uchisviba, uchiunganidza guruva netsvina, wadzoka chigezazve. Shoko raMwari kwai ndo zvarinoita. Rino tinofanira kupota tichizvisuka. Tabuda, taenda, tanonzwa zvisina kunaka, tadzoka, tozvisuka neshoko raMwari. Kwanza saka tinogona, saka tinonhonga zvakawanda munyika ino. Pfungwa dzedu dzinofamba dzichinhonga zvakawanda. Zvino tinozvisuka sei? Tinoshandisa shoko raMwari. Shoko raMwari rinochenesa. Hapana chinochenesa kudarika shoko raMwari. Jesu akataura kuvadzidzi vavo vachiti, imi matonatswa
neshoko randakareva kwamuri. Aya ndiwo mashoko ataverenga muna Johani 15:3. Ndiko kusaka uchifanira kuva muchechi. Chechi iyi inofanira kunge ichidzidzisa shoko raMwari nomazvo. Unenge wakafanira kugara uchiteerera kushoko iri. Ndiro rinosuka mweya wako, ndiro rinosuka moyo wako. Kunyangwe iko zvino uri kutosukwa. Uri kusukwa pauri kudzidza chidzidzo ichochi, pauri kunzwa mashoko iwaya. Moyo wako uri kucheneswa. Gamuchira shoko raMwari, rirege richishanda mauri. Izvi ndizvo zvatinokurudzirwa naApostora Pauro. Tinoverenga mashoko ake muna Vakorose 3:13. Ndima iyi inoti shoko raKristu ngarigare mukati menyu riwande, nokuchenjera kwose mudzidzisane, nokurayirana namapisarema, nenziyo, nezvimbo zvomweya, muimbire Mwari nenyasha mumwoyo menyu. Haleluya. Shoko raMwari rinobvisa kusarurama, rinokubvisa mumwoyo wemunhu, rinobva raisa kururama mauri, rinobvisa kutya, rinokutsiva nerutendo. Shoko raMwari rinochenesa munhu wose warinosangana naye, rinochenesa vaya vanenge varitendera kushanda mavari. Saka unofanira kugara uchinzwa shoko raMwari. Ndosaka tichiti zuva rimwe nerimwe patinokutumirai marapsodi, kana paunowana rapsodi, ridzidze uri kusuka mweya wako. Haungaiti svondo rese. Imbofungai munhu anoita svondo rese asati ageza, kugeza muviri wake zvake. Svondo rose oda uzongogeza musi wesvondo chete kana musi womugovera. Anenge anonera, tsvina iyoyo inenge yonetsa kubva. Kana kutsvukira haatsvukiri munhu iyeye, nokuti imwe tsvina inenge yanyura muganda rake. Haleluya. Iwewo ndo haufaniri kudaro. Unofanira kupota uchigeza neshoko raMwari, uchibvisa kutya, uchibvisa zvese mazano aSatani angaiswa mauri, nezvese zvingabva kugehena zvingaiswa mauri, uchizvibvisa. Ugare pfungwa dzako dziri muna Mwari, ugare une rutendo runopisa, ugare une rutendo runoshanda. Haleluya. Ngaitinamate ndichikuropafadzai, muchava nesvondo rakanaka. Ngatinamate. Baba, ndinokutendai, nokuda kwomunhu nomumwe wabatana neni pamunamato uno. Notaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Noda kutendai, noda kucheneswa kwavaita namashoko avanzwa pazuva ranhasi. Upenyu hwavo hwashanduka, hahucharambi huri zvahwanga huri, muzita raJesu Kristu. Zvinhu zviri kushanduka mumari dzavo, zvinhu zviri kushanduka mupfungwa dzavo, zvinhu zviri kushanduka muutano hwavo. Muzita raJesu Kristu ndinokutendai. Vachava nesvondo rakanaka, vachakunda nokubudirira musvondo irori nezita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Muchava nesvondo rakanaka, mucharamba muchienderera mberi, muchitonga, muchikurira zvinhu zvenyika ino. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru.
Chikoro cheHealing School chiri kuvhura kuJohannesburg mwedzi uno. Taurai nesu kana utano hwenyu husina kumira zvakanaka, kana kuti muine vamunoziva vane utano husina kunaka, tivanyorese. Mufudzi Chris vachaitawo musangano nevafudzi vemamwe machechi. Musangano uyu uchaitwa kuJohannesburg. Uchatanga musi wa2 Chivabvu kusvika 5 Chivabvu. Taurai nesu zvekare kana muine vafudzi vangada kupinda musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mogone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo Mufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu masikati nemanheru. Mava kugona kuwana Rhapsody paSMS kunyangwe musiri paWhatsApp panhare dzeEconet rovai *205#. Mosarudza Daily Devotionals, subscribe, Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church, www.ce-shonachurch.org, nepa online.rhapsodyofrealities.org/VCC. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko